Kana uchiona kuti uri kushandiswa kana kuti uri kuronga zvisingabudirire, zvamunoita munotsvaga fodya yehondo. Motanga makumbirira kumudzimu yenyu maringe nezvamuri kuda kuti rishande. Mapedza munotora chitsamwa chefodya motanga mazvidira mvura yenyu motanga kukwiza pamhanza muchitaura kuti jambwa munyama ndaramba pahuso hwangu pandinofambawo nemumabasa kana wandinofambidzana naye andionewo semunhu rima rese ndaramba ndinodawo makope akajeka ane chirevo mapedza mokwidza pamafudzi enyu muchiturikira muchiti mweya isingadi chakanaka yakagadzwa pandiri mhepo dzese dzakashata ngadzibve pandiri mweya yezvikwambo ngaibve hurombwa mumhuri mweya wengozi ini handina randakabata nemaoko angu Maoko angu akachena, nazvino chindirwiraiwo kune vakaipa vose, vasingadiwo kuti ndibate zvinoendeka. Mapedza moisa rimwe mukati memaoko muchiakwiza zvakanyanya, muchitaura kuti, Vashavi vangu, kusatenda kwanga kuri kusaziva kuti ndimi munondishavira, zvino nhasi ndaziva kuti ndimi, chipindaiwo musango muuye nenhoro, onai vana vevamwe vanobata zvinoendeka. vachibata pfuma, vachidya vachiguta. Hongu makare maivhima mhuka asi parizvino masango haachina mhuka, maakuvhima pfuma. Ndorandakumbirawo kwamuri vese vanodeketera nezita rangu vasingade ndibatewo chipenyu chinobatika. Nhasi handina gwenzi randabata chinonzi changu chese ngachidzoke mukati memaoko angu ndidyewo ndichipfachura. Kana mandigonera neni ndichakugoneraiwo. Kana mapedza motora rimwe mokwiza pasi petsoka muchiti kubva nhasi anondironda tsoka dzangu ngaadzimaidzwe. Pandinofamba ndifambire kushava chete ndaramba kurondwa. Mogezawo muviri wese muchitukirira muchiti mhepo dzisingadi chakanaka hapana pamunosiya nekunzvimbo dzakavanzika muchitaura kuti kushandiswa nezvikwambo ndaramba ndionekwewo semukadzi zvimwe zvacho munowedzerawo mashoko enyu kupopota chaiko kuti mhepo dzakaipa dzese kumadokero ndinoda dzakanaka dzinobva kumabvazuva mozviita mazuva matatu Kana mapedza musapukuta henyu mvura yamanga muchigeza iyi munongosiya zvooma zvega.